Right, kune vane matambudziko akasiyana siyana. Ini ndonzi Sekuru Shumba, ndinowanika kuChipinge, bhodha Mozambique. Pari zvino ndiri kuita dare remuzukuru ari pano, ari mukati mejeri, mukati mechitirongo. Ane nhau yekupomerwa kuba mombe neumwe ari panze apo ane nhau yekuuraya munhu. Saka nhau dzavo ndodzandiri kuita pari zvino. Kune vane matambudziko akafanana naiwaya, muchandibata panhamba dzandichakudanirai ndikana ndapedza basa randiri kuita nevanhu ava. Iye zvino mudzimai wemuzukuru akasungwa ari mukati mejeri, saka ndinogadzira nhau dzake pano kuti mushure memazuva mashomanana, mazuva matatu, anofanira kunge abuda mukati mechitirongo. Nhau idzi ndodzandiri kugadzira iye zvino. Zita rake anonzi George Musanditera wekuno kuChimanimani. Saka nhau idzi ndodzandiri kugadzira nezvadzo kuti abude mukati mechitirongo. Mazuva matatu anofanira kunge abuda. Newane matambudziko akafanana iwaya, munogona kundibata panhamba yangu inhau diki iyoyo yandinogadzira nezvayo pano. Kuna wakabirwa, kuna wakabirwa kana wakatorerwa madzimai avo, vanotorerwa zvavashanda, kana kuti vane matambudziko akaita saiwayo, munouya muchiona Sekuru Shumba mukati menzvimbo yekuChipinge kana kundibata panhamba dzangu dzandichakudanira ndigone kubatsirana nemi vazukuru. Runyoka kana rukawo ndinogadzira pano, ndiyo nhau yandinogadzira nezvayo. Newakatorerwa zvavanoshanda kana vakatorerwa madzimai avo kana varume vavo, iri ndo dare randiri kufambisa pari zvino. Vanoda kuromba, vanoda kuromba zvinzvimbo, mabasa vandinogadzirira mamaini, basa randinofambira futi iroro zvakare. Saka pari zvino ndine muzukuru anoda kugadzirwa maini yake, tanga tasumira kuno kumatare kuti nhau dzake dzifambe zvakanaka. Maini iyi inonga ichibuda makg kana tichinge tapedza kuita dare redu. Pari zvino idare remaini randinogadzira nezvaro. Saka nhai sekuru, vanga vari kuUK nevari kunana South Africa, munovabatsirawo here kana kuti munongobatsira vari muno munzvimbo yeChipinge? Ndinovabatsira vose vanhu ivavo paonline. Ndizvozvo. Chandinongoda izita remunhu iyeye nemutupo wake nenzvimbo yaari. Ko vari kunana maZambia, Mozambique? Ndezvimwe chete, ndinoda mazita avo nemitupo yavo, ondibata pachingerengere changu, nhau dzavo ndogadzisa ndiri mukati mematare muno. Ndakanzwa kuti munopota muchienda kumadzitateguru enyu kuMalawi. Ndakatobveko mazuva maviri adarika aya. Ndizvozvo. Ndine matare endanga ndiri kuenda kunopfupira ikoko kana kuenda kunosumira ikoko evazukuru vandanga ndinawo Ndizvozvo. vane nhau dzavo dzemamaini newakabirwa Ndizvozvo. Kuti zvinhu zvavo zvifambe zvakanaka. Ko vanenge vaida kugadzwa pazvinzvimbo? Vanoda kugadzwa Mabasa. pazvinzvimbo vanondibata panhamba dzechingerengere changu kana kuti vanouya mukati menzvimbo ino yeChipinge, Ndizvozvo. ndovagadzirira nhau dzavo. Ndizvozvo. Kungava vane mabhazi, varida kuti mabhazi avo Vane makambani mabhazi, asimuke. vane makambani, nevane migodhi, nevane dzimba, vakatorerwa dzimba dzavo kana kubirwa mari, nhau idzo ndo dzandinofambira. Ndizvozvo sekuru. Tine vamwe vanenge vachichema mumachechi vachitaura kuti chiprofita handisi kuona, Nhau yechiprofita, ndoda kuti ndinyatsononga tsono. Nhau yechiprofita kana charo chirotso, vanondifonera panhamba dzechingeregere changu. Ndizvozvo. Idzo dzinoti 078 24 99 797. Ndizvozvo. Nhamba dzaSekuru Shumba. Ndizvozvo. Ndinovabatsira vazukuru vane matambudziko akaita saiwa. Vese maprofita anenge Vese achidawo maprofita simba kuti chechi izare. Vese iwayo ndinovabatsira Ndizvozvo. vakanga vaguma mukati medare rangu iri. Ndizvozvo. Saka tomboti sekuru, sekuti munhu ari nemunhu ari kuda kana kuti ane munhu ari kuda kuti semadzimai mozoti vanenge vane varume vanenge vachidawo kuti dai varoorwa nevarume avo nemari. Iyo inhau diki diki, anongouya nezita remunhu waari kuda nemutupo wake chete. Ndizvozvo. Ndotogadzirisa nhau iyoyo, asi ngaasazouya nezita remunhu waasingadi, nekuda kwekuti munhu iye awa nhau yavo zarambani anongozodzoka kuti kuno kumatare kuti ndizoona kuzoombola nhau iyoyo. Ndizvozvo. Ko vanenge vakatiza Dzimba. Vanenge vakatiza dzimba ndinogadzirisa chandinongoda inguwo yake yanenge akasiya mukati memba. Eh, ouya nayo kuno kumatare. Ndoita ndinoda kuti adzoke mukati memuzi wake. Pane vamwe madzimai mazhinji ane matambudziko ekubleeder. Matambudziko ekubleeder inhau diki diki inoitikwa. Chinodiwa ndechekuti agume mukati mematare angu. Ndizvozvo. Ndogadzirisa matambudziko iwawo. Zvinoda mazuva maviri bedzi. Ndizvozvo. Eh, dambudziko iro rinonga rapera. Kune vamwe zvakare eh, tingati vakashaikirwa nehama dzavo zvisina tsarukano. Vakashaikirwa nehama dzisina tsarukano zvichienderana nekuti itsaona here kana kuti munhu akapondiwa. Akapondwa. Akapondwa. Akachekereswa. Eh, kana kuti akachekereswa ndinoenda kunomutsa mweya wemufi uwo kuti uende kunorwisa kune wakamuuraya. Ndizvozvo. Eh, kuti zvigone kubuda pachena. Iro ibasa rangu. Saka toti nyuchi sekuru, ndaona nyuchi munadzo. Eh, nyuchi dzirimo, dzirimo pa apo eh, dzinogara pa. Ndatodziona nyuchi apa. Apo ndipo dzinogara nyuchi apa. Ndadziona nyuchi idzi. Eh. Mukandidzi aiwa, iwe hauna chawadzitadzira. Eh, ndinotumira kune vaya vanonga vakatorerwa zvavakashanda kana kune vanonga vane zvikwereti zvavasingadi kudzosa vaya. Ndivo vandinotumira kana vakatorerwa madzimai avo kana kuti varume vavo. Ndogona futi kutumira nyuchi kana gudo. Gudo ndinaro riri panapa. Iro rikagara riri pamusoro panapa. Ndizvozvo tariona mukati musaritora eh, pikicha. Eh, musatora pikicha. Ndizvozvo sekuru. Saka orai saka unokwanisa uyo ndonosarudza chaunoda. Ndiwo unosarudza chaunoda kana uchinge waguma mukati mematora. Ndizvozvo pane chinhu chatatakanganwa. Eh. Chekusiya chamataura kuti munhu unokwanisa kuratidzwa pagirazi muroyi wako. Muroyi wako kana uchida kumuona girazi ndinaro pano. Ndizvozvo. Eh, ndinaro pano girazi. Ndizvozvo. Ndikuratidze mukuru. Manyatsotsanangura eh. mukati pagirazi apa. Pagirazi apa unoona muroyi wako. Unoona zvose zvinonga zvichiitika mukati mekurarama kwako. Iri ndiro girazi raunoona zvese. Ndizvozvo. Eh. Ndokuonesa zvese. Toti danga vanhu vada kukwidza matanga kuti mombe dziwande dzizvare vana vaviri vaviri kana mbudzi dzizvare eh, munobatsirwa sei? Ndinobatsira matambudziko akafanana naiwaya anonga achida kuti pfuma iwande. Ndizvozvo. Anoguma kuno nevhu remudanga rake kana chimwe chete chepadanga iroro ndine mutombo wandinokupai kuti zvinhu izvo zviwandudzike uyezve pfuma iyoyo isazoparara kana tisazobiwa. Ndizvozvo. Anonga ada kunoba pfuma iyoyo kana kuda kuti paradza pfuma iyoyo hondo inotasara naye inozoperera kuno matare wangu. Pane vataona panze Eh. vachitaura kuti vakambobva pano Vari panze eh, vauya kuzokumbira ruregerero makavagadzirira manyaya dzema vaida kuti matruck awande vakamboita mbiri yekuti vakanga vane magonyeti akawandisa vasina kubhadhara. Kumatare kwangu kuno haana kuzopedzisa kubhadhara mari saka zvinhu zviya zvakwanisa magonyeti ari kungoti akada kufamba neroad kuenda anoda kada kuenda kuno tirivhara harisviki gonyeti iroro rinongofira panzira. Saka vadzoka saka munovaregerera sei? Vanotosiya gonyeti rimwe chete pano pamatare angu ndogadzirira nhau dzavo kuti dzifambe zvakanaka. Chinodiwa kana chinge ndakupa mhiko dzangu pano hadzidi kuzvidzwa kana kusharika. Ndizvozvo. Saka vasikana veusiku ava vachichema. Vasikana veusiku vanoenda kunoshava kana kuenda kunzvimbo dzekutandarira vachienda kunoshava makwati. Vanouya futi kuno. Ndine mutombo wandinoapa kana kuti ndine nyoro dzandinovatemera. Kuti poga poga pavanopinda mukati meshango vakwanise kuwana zvavari kufambira. Aiwa, tinotenda. Saka sekuti pamaini mune muchida vashandi here kana muda muridzi wemaini? Pamaini ndiwa ndichida muridzi wemaini kana kuti ivo vashandi ndinokwanisa kutuma vanotokwanisa kutuma umwe chete wavo ouya kuno kumatare kwangu kana kundidana ndoguma kumaini iyoyo ndiende kunogadzira maini. Aiwa, haa tinotenda. Mumaminda vanenge vachida kukohwawo. Vari mumaminda ndine madisi andinokupai kuitira kuti pamunenge marima payana kana uchida kutora zvemukati memunda weumwe Ndokupa futi nyoka chaiyo inofamba ichidarika mukati medziminda ichitora ichiuya ichisiya mako. Dai asekuru. Eh, muzukuru. Pane vanoita zveloto. Vanoita zveloto vanofanira kuti vagume kuno kumatare kwangu. Ndovapa mutombo weluck kuti vagone kuwina. Ndizvozvo. Ko vanenge vachidawo matare kungonzwa upenyu hwake. Vanenge vachida matare vanogona kundibata pachingerengere changu ndomurupa matare ake pachingerengere changu. Sekuru kuna vamwe vanhu vakaroiwa. Eh. Vakaroiwa nana cancer zvimwe zvirwere zvinhuta chichi vakatumirwa zviposhwa zvipotswa Chakakosha ndechekuti munhu akati ndine BP kana kuti ndine kenza chakakosha kuuya kuno kumatare toona kuti chii chakaita kuti dambudziko rivepo. Ndizvozvo. Ndokuti agone kubatsirika. Ndizvozvo. Hatingomupi mutombo bedzi kuti no oh, mutombo uyu ndewekenza tisina kuongorora kuti chii chakaitika paari kuti aite kenza. Zvichida akatora mukadzi wemunhu obva akandwa nhuta, zvichida akatora murume wemunhu obva aiswa chiposwa obva yapedzisira yakenza. Izvozvo sekuru. Saka tine vanhu vakasiyana siyana mukurarama umu. Vanenge vachida kugadzirwa misha dzavo. Vanenge vachida kugadzirwa misha, ndinovakurudzira kuti vasvike kuno kumatare kana vandibata pachingerengere changu, ndoguma mukati memuzi yavo, tonoita matare, togadzira misha yavo. Misha iyi zviri paviri kana kuti patatu pekuti musha uyu une ngozi here, musha hausi kugarika here, kana kuti kuda kungosimbisa musha chete kuti varoyi varege kutambira pakati pemusha wako. Ko vanenge vachiramba vaye vane hama dzedzi dzichiramba dziita ah, isusu toita zvemachechi. Vane hama dzinonga chiita zvemachechi hatiwamanikidzi. Chatinongoda chete ngechekuti iwe ukanga wauya nedambudziko rako tine zvatinokupa kuita kuti dambudziko riri kusangana newe kana rine ari kukonzeresa todzokere kwaari munhu. Hora kura munoita ma go back to sender. Eh, inonzi go back to sender. Hora isekuru. Eh. Saka munhu uya uya aitwa go back to sender akauya munozomupa muripo wakaita sei kuti kana azodzoka achida kuti ndiombonora mhiko dzandinonga ndaita ndinoda mombe 12 kuti ndiombonore mitombo yangu yandinonga ndaita pamhiko dzangu. Tinotenda sekuru. Izvo zvinhu zvinobva kuna nyakuita zvakaipa. Ndizvo sekuru, tinotenda. Mungavawo here nezvimwe zvekukurudzira kune avo vari kubata mishonga yakaipa vachitadza kuzotora mishonga yakanaka pano? Vari kubata mishonga yakaipa ndinovakurudzira kuti kana muchinge maona kuti zvinhu hazvisi kufambira zvakanaka, dzokai nayo kuno kumatare ndikubatsirei, kana kuti dzokai nayo kwamakaitora muende kunosarenda, nekuda kwekuti uyo nyakukupai mukaona akafa kana kuti akadarika paupenyu hwake, zvinhu izvozvo zvinozokutambudzai nemhuri yemuchazobereka mangwana. Kune avo vane nhau dzematare avo emidzimu kana kuti nhau dzemanjuzu, vasikana vekumvura vaya kana kuti vane mashavo ekumvura vanouya kuno tinobatsirana navo. Kana vane hama inonge yatorwa nenjuzu kana inonge yatorwa nemvura vanouya kuno kumatare, ndinokwanisa kuti tibatsirana navo. Avo matambudziko andinobatsira futi vazukuru navo. Kune vanonga vatadzirwa vaya kana vane vane mari dziri kuramba kubuda mumakambani kana vakakweretwa mari dzisiri kudzoka, munouya kuno kumatare. Pano pamatare ndine mheni, ndine nyuchi, ndine gudo, zvese. Kana ndakupei mheni yangu pano, ndotanga ndatokutestisa pano. Iyi imheni iyi yakarova panapa, ndopandina kutestisa kuti ndione kuti mheni ndakupa inogona kuita here zvandinonga ndaituma. Inorova sezvizvi mheni iyoyo pamuzi wemunhu anonga aine chinhu chako, akatorwa dzimota, akabirwa, akaita sei, matambudziko eyo ndinobatsira. Tikuona kuti muti hamusi kutouveza. Eh, muti wanditouveza ndo pandinotestera mheni dzangu ipapo. Alright sekuru. Eh. Saka munototanga matoti munotesta kuti ndatotesta ipapo apo mheni yangu ndoona kuti zvinofamba zvakanaka. Wozonoitumira. Wozonoitumira. Kana kutotumira titori pano yoenda ikoko. Aiwa tinotenda. Ko minda sekuru mambotaura nyaya yekuti mvura mazuva ano haisi kunaya. Mvura kana isi kunaya zvinonga zvakuenderana nekuti dunhu iroro eh, vanhu varimo vakachena here. Kune vamwe vanorombera nyoka dzavo dziine mazai emvura ainayi. Saka zvimwe zvezvinhu zvinonga zvichida ana chiremba kuti tipinde mukati mematunhu awawo tiende kunobatsira nevazukuru. Saka muri kuita izvo zviya zvekufamba matunhu zvatinoti kutsikisa mutano sekuti masabhuku kana madzimambo akakudaidzai kuti uyai mumbotionera dunhu redu kuti rakaimira Isu hatitsikisi mutanda asi tinoenda kunochenesa matunhu kune anenge aine zvakaipa anenge achida kusarenda kana kuti anenge ainazvo akachengeteswa. Nhau idzodzo ndo dzatinofambira tichienda kunotora kuti zvinhu zvimire zvakanaka. Aiwa tinotenda sekuru. Eh, kana ndichinge ndaona kuti zvarema ndinotuma iri bere rangu rapinda pano iri. Ndizvozvo. Eh, ndora ndinotuma rofemba hwema kusvika pane anonga aine chakaipa. Kune nhau dzeuroyi, kune vanonga vakatemerwa uroyi vasingahude, munouya kuno tokubatsirai vazukuru. Kozoita vamwe vanotoroya vachinatsa kuziva kuti inini ndinotoroya, munouya kuno kana musikachazvidi tokubatsirai. Ko kana munhu achida uroyi hwacho? Kana achida uroyi hwacho unouya pano ndokutemera nyora dzangu ndokupa mitombo yangu wotoenda kunotanga kutoita basa rako iroro. Kana usikachahudi unodzoka futi kuno ndokukwanisa kutora uroyi wangu ndinonga ndakupa iwo. Ko kana achida chikwambo? Kana achida chikwambo ndinokupa chiripo pano. Ya kune vamwe maprofita anonga achiti sekuru ini ndinoda kuunganidza vanhu chaunga pano ndinacho ndinokupai chekuti muunganidze vanhu. Kozoita futi dzimwe vamwe ana chiremba dzimwe n'anga dzinonga dzichiti sekuru inini handina masimba inini ndinoda mapipi kana muchida zve zvemapipi ndinokupai pano mitombo iyoyo yose ndinayo. Ko vamwe vanenge vatadza mabasa zvakaita kana vanenge vatadza mabasa vanenge vakurirwa pavanenge vada kunoshanda vachiona kuti zvinhu zviripo havazvikwanisi munogona kundibata futi panhamba dzechingerengere changu ndouya ndobatsirana nemi pamabasa akaita saiwayo. Kune vamwe vane hama vanotorera vana vanenge vasirwa pfuma nevabereki vavo kuti vabereki vashaya zviyana e, tinodzorera zvinhu izvozvo tinomutsa mufi kuti aende kunorwa neari kutora pfuma yemhuri yanyamufa kuitira kuti zvimire zvakanaka nekuti kune vanopambira mhuri inonge yasiyiwa zvinhu zvavanenge vasiya dzinyawa dzimba inyawa iminda dzinyawa dzimotikari zvose izvozvo ndinokubatsirai vazukuru kune vana matambudziko akafanana naiwawo vari kunana uk munondibata panhamba dzangu idzo dzinoti 0782499797 iyo namba dzasekuru Shumba. Nhai sekuru, Eh. tomboti munhu Ari kuKariba ari kukudai ikoko, chaanoita chii? Anouya kutorai? Anodira mota yenyu fuel? Ah, munhu anonge ari kure achindida kumuzi kwake kana kuti kumba kwake, anonditumira mari yangu, ndoenda ikoko, kana kuti anouya achinditora. Ini ndozvidhiraivha, ndine mota yangu yandinofamba nayo, ari pamberi, inini mumashure, tosvika pakati pemusha wake, tiende kunobatsirana naye matambudziko aanonge achichema. Saizvozvizvi vanhu vabatsiri vakawanda vari kuita maproblem ekuti vanotorwa nemunhu woenda, munhu unoramba kunoripa. Saka imi munotanga mati munhu oripana kundoti basa rada kuti munoita, oripa, mosumuka, kana kuti munonoripa? Ini handina dambudziko nazvo. Ndokwanisa kutoita basa rako mumashure mumazuva mashomanana, wozodzoka nemuripo wangu. Handina dambudziko nazvo, ndokuti basa randinova ndichiita, ndinochiziva kuti ndinova ndatopedza basa iroro. Aiwa, tinotenda. Saka tikuda kuti vari kune dzimwe nzvimbo vasunungurwa kukudaidzai, notonga chichikafunga pamwe ushandira kune kuChipinge chete, hamuzi? Aiwa, ndinosimuka, ndinodhiraivha, ndinosvika kunzvimbo dzakasiyana siyana.